Here. Yeah? Help what? I'm not helping with anything. Yeah? No. It's summer. It's summer. Mama? It's summer. It's what? It's summer. No, it's summer. Are you sick? Yes. Man to man. Yes, already man to man. I'm going to swim at the You go and swim there in the swimming pool. No, I'm not going to waste electricity for nothing. That guys muri kuita iko asi Saturday iri kubhoa anze good Saturday magogwana chani mabhoera kuri kuita nasi kuri okay makizi ari panogara makizi ese maki ari pa ndina kia ndinayo ndakavika hanzi akagara shuwa stela kushaya zvokuita kunyatsobhoikana chaiko kutongogara kubhoikana chaiko hanzi hapana kuvata kwakuvatiki kuri kupisa Samantha hakusi kuvatika kuri kupisa ndatini hanzi makaona kuda zvaikaita murungu here tawanda uya vanhu vekumexico havasi varungu asi unozamona yandidadisa so aiwa well done kuda indandisingashandisi foni itamufonera nefoni iyoyi inoti ndo ndinotaura naye itamufonera hanzi amirira bhora hanzi simune mazino egold mwana unozati akagone munhu ane 54 mafights iwe munhu ane 54 mafights akaruza 2 fights only iye haana experience anga sina experience yakadaro but akaritora bhande wena zvodadisa ufunge kwanzi kuda kunaye kuno kupi hanzi muri kuguta these days smelly yes man man to man yes man to man Cape Town zvenyu asikana isi kunokutapondewa nekutsva kunotanzwa nekutsva guys kunotanzwa nekutsva hakusi kugarika hakusi kudi unotosvika kuti wodi hakurariki kwakaoma guys kwanhasi kana ndakambona Saturday inobhoa kuri kupisa regai titsvagewo kutanga naye hondo guys tibvirise mastreet tode nhani taterishas hanzi simba tinachena simba vari right zvekuti tinachena simba vari right zvokuti simba akapora anofanirwa kuya this week anofanirwa kutaura this week hatimbobvirisai mastreet kuti kuwane nyaya guys kwanyanya kuti zika kuti kwotobhoa asi ndakarangu handisi kumastreet akawanda guys haemi vari kuuk vari pachando guys isisi kuno kuti akaura nechando kwanzi challenge hanzi makagona mchemberesoko isi hatiti machallenge ekuti tikupinda machallenge ekudai tongoita machallenge ekutamba munona zvakaitika panyaya yemachallenge iya panyaya yemachallenge iya zvakaitika ndezvokuti pane mumwe wedu vakomana 2 vandofamba navo bamunini nemumwe Eugenia wamunoti Dimbuboy waya Dimbuboy akaita munona chirega ndichingoti ndini Dimbuboy akaita mapiano ndiproducer vanotowirirana nagweja vanotozivana nagweja ndiproducer akaita mapiano style hanimaona akaita mapiano style gweja akaita muridzi wesong iyi ndigweja akaita zim dance style hanimaona saka anzirise vavarazi that's dribble saka inini nje challenges ndasina zvoona ndakangotumigwa itai ichi denda ndisina chance phone ida kutaridza imessage ndakangotumigwa video song iri song actually zvikanzi itai song iyi muteni saka ndafunga kuti vanhu vaku TikTok ndo vatanga kuteedzera Telicious havana kundiudza ndatimbovapopotera bamunini anomaona makuseni ndakatoti alright ndoita ndakapiwa chiri on Thursday ndikati anichaita mangwana ndikaosimbe zvikaiti here muite ngati ndozoita ndakatorara saka ndobva ndazongomuka mumwe musi ndobva ndangoona Mark aita chake ngati zvinhu chatotanga zvaitawo changu saka ina ndakuziva kuti ndikatoudzwa chinzi ndecha Eugene ka mukana Eugene akati akakomenda ndikatoisa post yakanzi Eugene nabamunini iyo bamunini wakaibvisa because vaizoti ndandisiri sure nezvinhu zvanga zvatoitika hanimaona saka ina ndatombozviteerera zvemabhiti aya kuti akasiyana hanimaona
andina ndakatongoti zvinhu zvakafanana izvi saka ndakazoti ndaudzwa nemunhu kuti bhiti rakasiyana ndipo ndakateerera ndione mabhiti zveshuwa iri riri slow iri riri fast ndobva ndabvunza vana bamnini vakanditi itai ichi ndikati ko mabhiti aya akasokanzi aiwa Eugene aita remix yemapiano style because ndiproducer asi anonyanya kuproducer more kune zvemapiano izvi mukamufollowa moona kuti anoita zvinhu zvemapiano stereki animomuziva kuti kuhaiti ndiye akamboimba aiwa Gweja asi bamnini Gweja ndiproducerwo umwe bamnini vanonzi Cardinal andowana then pana Yuji anonzi wamunoti Dimbubwe yayo muri kurememba patakanga tiri kuhaiti akaimba mapiano anoita zvemapiano saka ndobva ndatamba zvenikikiriya tichingoti tiri kutamba zvepana kwena ndadozva kuti zvakaisigwa mari kaini zvakabhejegwa mari ka because kwagurundoro ndakabhlokwa saka ina ndakuziva kuti zvinhu zvakaisigwa mari izvi zviri kutoiva vanhu ngavatambire mari inde angoitawo nchiti ani tiktok vanongoteedzerana tikati tikuteedzerana zve saka vanhu vakatanga kuenda zvimauyu zvava nchiti unzai tikande kusvika Geja azouyawo Gweja ndipapaka akati thank you Smelly ndikati saka indo confusion yacho indo yaGweja hanimaona ndobvinezonzwa Geja kuti aiwa iyi ndiyo yedu hanimaona hanzi lecha yes we are going to support Ashine itime yake because we now know kuti zviri kufamba sei we are going to let Ashine, we are going to help Ashine, we are going to play the song till December. Isusu panapa you know guys kuti we are all about positivity mukatona panetika zvimwe zvinenge zvaitika it's either panenge pasina kufamba in full information yakakwana sometimes because I must tumutenge tisimo hanimaona asi chokwadi chinenge chiripo ndechekuti we support everyone and ndamboti but hapana chakaipa ndichi mumwe wedu akaitawo song tosapota vese but pazoita vamwe muconversation ati aiwa original version ndeyani ndeyatatelicious naGweja ngaimbomira ngatitange tasapota tatelicious first vepano vanhu vepano vatodaro mucomment section vakati ngatitange tasapota original version first then uyu ndewedu uyu but kana aita remix yake tozomusapotawo paleta ende ndikatoti but it's true ndatozvifungawo ndatobvisapost ndikati yes saka iko zvino zvitangongomhanya nemachi aita mapiano version tinawo akawanda akatumirwa piano version atisi kutomaposta tombomira kumaposta tomboposta tatelicious ai kuti tifambise song yatatelicious iyi handitimaona kuti yake iyi ite mileage animazviona because ndiyo song yakatofika kuti togona topinda Christmas tichitamba nayo animaona because inonakidza even zvese zvinongonakidza guys so isusu chatiri kudaka we are here to support isusu hatina team ningi guys we support everyone saka we are going to support tatelicious kwachona iko zvinotomhanya nezvaari kuita animaona totomhanyawo nezvaari kuita izvo vari kuita machallenges please itai masale challenges a song iri slow a little bit iye mapiano inenge iri fast iri slow yacho iyi ndo yatatelicious animaona ngatimhanyei nemachallenges iwayo animaona kana usingakwanisi kunopa tatelicious kuinbox wake straight unoitipa pana patoposta isusu pana tatelicious achaitora pano saka ndizvo tiri kuita isu hatina beef na anyone we don't do fights zvemastreet izvi we support everyone because after all it's just a song aringoda ngosapotewawo song yake chete saka kune vaya anzi makatamba aiwa kutamba ndakatamba zvokwete zvokutamba kutamba ndakatamba ndoda kutopama kuita yake iri slow aitambika asi ndichaizama ndoda kutopama kuita hanzi ndaisa linki kuWhatsApp right ndichatarisa aiwa nona havana kubudisa same time zvinotoreva kuti wedu uyu ndiye akauona yana Gweja first ngatingotaura ichokwadi wedu uyu hapana mboti dzakabuda same time havangamboiti funga dzakafanana it's obviously wedu UG uyu ndiye akaona yana Gweja iyi akabva anoita mapiano style akatoona iyi first iyi handiti vanenge vachiinda kuna TikTok upi ndiko akatoona saka takutongofamba neyatatelicious first iyewo kana zvapfuura iyi yatatelicious yadla Christmas next yearwo tozotanga kufambawo nemapiano yake handiti ndo zviri fair kuti hatingidi kutola glory yemunhu let tatelicious ngaashine tatelicious let him shine panguva inoi let him shine inguva yake ari kushaina ngatiregei ashine let's help him to shine andimaona atamakazuza kuti aifaisazve hanzi itai original ndo zvandoda kuita original mess ndoda kuzama kuita original yacho ndoda kuzama kuita original iyoyo nhasi zvino ndichapane pandichazobhita chijandukwa here chijandukwa akabva anotsvaka nembwa inini mavengera andotambwa nekutya kwandoitambwa kuya saka mbwa ndozodziwa nepi obvious challenge yawinwa nachijandukwa ndandichizomubhita dei anga asina kuya nembwa chijandukwa ndandichimubhita zvino vanongozotibhita nokuti wakauya nembwa wakatonyatsoita sagurundoro wacho exactly saka ndichazomukunda sei ndakatokundiwa sekuti ndichangoita challenge kuti zvitifaise pane foni kuringa ndichazongoita challenge kuti zvifaisewo zvinakidze ani maona yes kuti zvinakidze hanzi let him iwe
Pajaivhu ndakavharisa Janduku akazondivharisa pakuti wakauya nembwa akaita zviwigwi akadidi saka ina handichapindi pachallenge indo uchingopinda pakufaisa animona handichapindi pachallenge ndochingopinda pakungoti tifaisewo kuitira kuti vamwe vaya vasina confidence wo vaitewo confidence vaitewo avo machallenge tifambire mberi. Aiwa 300 ngaende kuna Janduku. We are vouching for Janduku. Janduku awina guys, kana pakanzi kuvotiwa Janduku awina. Truly speaking aka creator is very creative akagona. Aiwa imbwa handidzifariri Ellen saka zvembwa ai pambwa apa hai pambwa apa speed saka pambwa handizokwani wakandikunda akasi kuti ini changoitira kuti ndifaise nekuti vamwe vari kuda kuitawo vanga vasina confidence vaya vaitewo confidence dzavo vawane kujoinawo challenge. Hanzi yaka akati awina nditesenzeni ku UK. Haisati yapera ka challenge. Vanhu vachiri kukanda kama video. Ndinawo ma video open. Vanhu vachiri kukanda ma video. Vanhu vachiri kukanda ma video. Saka ma video achiripo. Saka ati challenge asati aona idu kana yazonzi yapera but andifunga kuti yapera because vanhu vachiri kukanda ma video. Anditi pari kudiwa the best of the best. Uya Elizabeth no yarini. Hanzi na Elvis. Elvis akagona futi. But Janduku ari pamberi. Janduku akagona paya because aka creator zvinoita gurundoro wacho chaiko. Pa zvinoita gurundoro. Hanzo andiselina vana kuzojaiva zve. Vakangoita zviri foma. Andiselina de vanga vakapitira panze. Vakaita maskiri vanga vachunza $300 pano. Zvino andiselina vakaita zviri too foma. Vakadarikwa na Janduku paya guys. Ngataura chokwadi. Vakadarikwa pachi Janduku. Vakada kwa Janduku. Janduku akagona ake chaiko guys. Janduku akagona. Akujaiva ndakafichuka asi nchaita yake iyi ya gurundoro. We gurundoro zvibate. Violence uploading. Iwe gurundoro zvibate tirege tijaive. Rega vanhu tijaive apa. Wedze plus wedzera mari atingangosori chingofichukira mari wakadza kuri wedzera mari 300 shoma. 300 shoma yo gurundoro wedzera mari. 300 shoma uti wakadza kuri tifichukire $300 kuti imari. Isamara apa isvike kana kuti pa 6 waya tinyatso jaiva unyatso kuona challenge chai anzi Janduku close the challenge. Panogona ngoso ya mumwe anogona ngoningirira. Panogona ngo ya mumwe anogona ngovateka. Ngatimbomirai. So imi comment section pindai ma challenge ai. Challenge inopera next year guys because toda kupinda mu Christmas nesong iyi. Saka challenge chapera after Christmas. Challenge chapera after Christmas. Saka ngatifambe ne ma challenge. Challenge ikapera iko zvinoka song inobva yanyararwa before Christmas. Answer sa ku inbox. All right, send ku WhatsApp. Send ku WhatsApp. Ani muri kuona guys. Ewa posting yayo yaya ina basa. Post yayo yaya ina basa. Mutege gurundoro, mutege yawe pano. Saka song guys ma video rambai muchikanta ma video. Mukango stopa kukanda ma video ziko zvino guys. Song atipindi nayo muna Christmas. Inenge yanyararwa. Saka ikuti song ipinde Christmas. Every day ngakuwa ne vanhu 2-3 vanokanda ma video 2-3 kusvikira December. Song inobva yapinda mu Christmas because vagona kutaimira. Anzi Goliath na David andidi kukomenta hangu shamiso pana zva David na Goliath asi pana pare zvino chaiko chakugora gurundoro vari pamberi avo. Pare zvino chaiko chakugurundoro riri pamberi. Gurundoro ari pamberi pare zvino. Song ya Goliath haisinyatsoita mukurumbira sezvaita song ya gurundoro. Handiziviwo kuda kuona kunosiyana. Asi song ya gurundoro ya Goliath haisi kunyatsoita dhati mukurumbira chaiko pakurira sezvaita ya gurundoro iyi. Ndosaka ndiri kuti mukarega kukunza ma video inobva yanyararwa. Saka if you keep on muchiunza ma video every day icharamba ichirira kusvika December. Ngatisapote mumwe musocialite wedu guys. Ane chipo chekuimba nacho. Let's support her. Ngati musapotei. Ndikatimbobdilani baba. Anonzi Molushu. Tarsayo face yemuna anonzi Molu guys. Tarsayo face yemuna anonzi Molu ari kutuka umwe. Wona yo face yemkadziyo andisikuda kumubloka iko zvino. Ndoda kutanga ndakupostra face ya Moli. Ndoda kutanga ndakuisira face ya Moli ushu. Tarova. Wona yo face ya Moli yakatoita kunge yangu. Nai Moli nemhino yaona yo yakaita kunge yangu shuwa ndiwo ngatara zvinhu zvakadaro. Ndiwo ngataura mwe mukadzi kuti mukadzi akashata uri munhu wechikadzi Moli. You are a woman. Unonzwa sei so zvakatotaura izvi zvinonzwa sei? Unonzwa sei?
apa ndimai vakuru asi munhu mudiki. Mirai ndikutaridzei moli. Mirai ndikutaridzei moli. Moli ari kutukawo moyo. Onaiwo moli uyu. Onai mhino iyi. Guys, onaiwo. Ini ndiri nhasi ndauya men to men ka. Onaiwo moli uyu. Akaitota make up so. Akatoita make up so. Akatopedza apa moli uyu moli uyu. Onaiwo moli uyu. Moli moro. Uyu moli uyu. Tarisaiwo apa pamhino apa guys apa. Tarisaiwo apa. Moli. Munhu chai. Uyu. Moli ndiwako uyu. Apa ndimai vakuru mola. Mai vakuru chaivo. Mai vakuru molushu. Mai vakuru. Saka vanhu vese vaisa laughing emoji pa comment ya Moli ndichakublocka hii. Vose vaisa laughing emoji apa pa comment ya Moli, I'm going to block you. Mina ndivenda tokublocka. Saka vese vaisa laughing emoji pa comment ya Moli ndinoda kuvanda tokublocka. Mina ndivenda tokublocka izvozvo. You don't put my laughing emoji panotukwamwe munhu. Mina ndivenda tokublocka. Ndivenda tokublocka izvozvo. Dzosera uya ya laughing emoji ari kubviswa apa. Musabvise laughing emoji yenyu. Ndatora screenshot. Musabvise yenyu laughing emoji. Ndatora ma screenshot. Saka musabvise yenyu. Onai laughing emoji ari kudzika. Onai pa comment apo. Ari pa 16 anga asvika pa 20. Anomaona. Ari pa 16 musabvise yenyu. Mirai ndingodhila nemi papa. Ndatora screenshot chero mukabvisa zvichabatsiri. Azvichabatsiri. It's clearly shows kuti hamusi vanhu vepano because vanhu vepano chaivo we don't laugh pari kutukwa munhu whoever. We don't laugh. Saka mirai ndivenda block. Dzosera uya ya. Mina ndikublock. Regai ndivenda kwa block. Laughing emoji ari kubviswa apa. Musabvise regai ndibvise. Vamwe vakugona kubvisa laughing emoji vachiisa ma crying emoji. Ndinoda kuti kutokublocka because munoda kundingwarisira manga matoisa nhingiki. Mirai ndoda kuti musachatoona life izvozvi right now as we speak. My life amchatoona right. Ndakugara ndakugadzirisai. Nyatsokuona kuti atina kana basa nemi pano. Ende una zvinoita kwanzi no don't block it. Ndatora screenshot apa vari kubvisa vari kubvisa ma laughing emoji avo asina tora screenshot. Vari kubvisa ma laughing emoji avo but ndatora screenshot. Saka guys imi mira ndikudzei. Moda kutsikira kushata kwedu. Ndikudzi. Hakuna munhu akashata. Mazvo hakuna munhu akashata. Munhu wese akanaka. Mazvo Moli aiwa don't worry lead. Munhu wese akanaka, munhu wese akasikwa nemufananidzo waMwari. Mashuwa ukaona uchigona kudza munhu wakashitaka unotonga waumba munhu wako wobva uya naye pano womumisa apa womufemera mweya womisa apa tobva taziva kuti uri Mwari unogona shosho unokodzera kudaro. Otherwise haufaniki kutombotaura mashoko akadaro kune mumwe munhu wechikadzi. Heti anza apasina kana wani nyara ndavaona. Heti yenyu vakadzi yekuZimbabwe inotyisa. Moli uri munhu mukuru. Fix yourself my nini kana vakoma. Fix yourself. Muri munhu mukuru. You must lead by example kune vana vechidiki. Munodzidzisei chii vana kana muchigona kudza mumwe mukadzi kuti akashata? Munodzidzisa chii vamwe vana? Hamudzidzisi vana nekutaura zvinhu zvakadaro. Muri munhu wechikadzi. Masvinzwa muri munhu mukuru. Hamuda mutori vakoma ndakakutarisai. Hamudaro. It's very wrong kuti munhu wechikadzi muri kudi. Apa ndikakutsvaga zvakanaka muri mai vanoenda kuchechi vachinonamata every Sunday but munogona kushama muromo wenyu muchiburitsa mashoko akadaro. It's wrong. Gadzisai muromo wenyu vakoma. Muri vakoma imi. Ndatokuona ipa picture. Muri vakoma. Ini nekushata kwangu kukudai mufungika. Ndiri kufema. Mufunge. Kufema chaiko. Nyasha chaidzo mufunge. Kune vakanaka vakafa. Mufunge. Mwari anafefa. Akanaka nakafa. Ashata setongofa. Saka zvinakana basa zviya. Mashinzo vakoma Moli. Ndati ndikudzei. Ndimbotanga ndanyatso kukudzai.
nokuti imine ndanoona kuti takatofanana pamesa apa especially pamhino apa totodhonzera inana toita makeup kai makaita makeup picture yenyu indikatoitawo makeup hanimona ndikaitawo makeup ndinotozonaka kudarika imufunge kunaka zvokutonaka zviya plus munombozaire kuti vanhu vakashata vari mudzimba imi zvibagwe zviri mumba zvibagwe zvirimo zvibagwe tiriko mukatidii zvibagwe tiriko imi zvezvinokunaka kwenyu vakoma muri kungotenderera mumarodhu musadaro akoma zvakaipa ati ndikudzei right hanzi nagoti natina basa navo pano aya vasiye havana basa gaiti vasiye varipo kuti vanyatso kuona kushata kwedu everyday vanyatso kugwadziwa nekushata ikoko muchakwenya yenyu musadaro akadzi heti yedu yanyanyisa everyday we hate on each other tinovengana zvokuti do for the reason why ini chinhu chimwe chizonesa njoti unoteverera chii munhu waunovenga harisi ghosti tina chakaloka ningikiri yake chete hanzi foni yenyu ndeyako ifoni yako haisi yangu hanzi naEugene edmi ya mirikaendi ede Eugene auya Eugene uya pano dimbu boy uya pano zviri kuramba kueda right come and say your story oh ndavaregera hama tinombotsamwira sina basa izvozvo tinombotsamwira we've got better things to do why are you switching on the fan miraindi ede dimbu hanzi naikoni unozvibvunza ukuthi waidhudefolo vakatowanda ukuone panenge waisa komende yekutukwa munhu anonuseke papo ukatoona munhu yachitoseka imhandu ndirarame ndizameiwo vakoma alright mira ndimboedhawo ndigozokuedhai vanhu vemabhizinesi rambai muri pano mirai ndichange ndaedhawo ndikadonha ndokuedhai vanhu vese vachiwane vari kuita zvinhu zvavo izvozvo zvomupinda pana patoni The pool is clean. Go and wear your swimming costume. I'll watch you swimming. But you must wear your shower cap. Yeah, your shower cap, ne? The swimming cap. You are mean whatever. Yaramba connection failed. Yaramba, right? Connection in network. I think in network. Right. We are to one minute to try to rally na una nikikiri green button anyway. Hauna green button rally ni mbobuda udzoke hauna green button wema wig hauna hanzi na molima general hanzi na molinda kashita zvokuti nemukadzi wakashita zvokuti ndofunga zata mbona nakashita kumba kwao hanzi na silo donwa garuna kudarika kumboti garoroga iri chereyo face ndinaye kuvadarika wayo wakoma molinda kavadarika wakoma molinda kavadarika aiwa wakoma molinda kavadarika chereyo face yangu ndikwana mukoma mola apa ndakavadarika imi vasikana vakadzi pano padhaiti pane vamwe vakadzi chidiki vanoita basa kusama laughing emoji panenge pachitukwa munhu panenge pataurwa zviri negative about munhu it's wrong regaiti kueducated because munenge muri in agreement nezvinhu zvinenge zvitaurwa nemunhu iyeye munenge muri in agreement panenge pachitukwa munhu saka chakublokai takuzai zviri nani peji riri kukura everyday takabloka mukaona zvakaita block yedu munosekerera imi munosekerera tikavhurira block nhasi tinorora tiri 160,000 but takabloka kwete zvokutamba saka tinobloka tabloka anomaona still tinongokura takadaro saka pana parisi page kokuti arisi page rekuti tinosora chikunyengererai kana muchiona panoda muchida kutukanwa kunotukanwa kuriko kumako kawanda kumastreet kunoita basa kutukanwa indai ikoko anomanzwa endai ikoko panapa tinoya panapa toita majokes toseka toadresa nyaya totaura nyaya dzedu tonakigwa tofara totaura ngano dzedu toinda handitika atimboamumbofi makauya panapa kana timakambotoona atimboiti izvozvo padiaries ndeyevanhu vari kuza zvavari kuita saka kune vaiva vanenge vachiita basa rekuti mukona panowanzikwa munhu monesa muchiseka musadaro pakaipa nokuti chakublokai kwanzi ini ndakabloka natate ndaseka paitukwa zvinoblokesa Linda zvinoblokesa Linda because niona ndikutukwa wenoisa laughing emoji papo ndinotokubloka pane vanoda kutobloka ndinotokubloka iwoye machallenge ari kukandwa kuseruko anomaona ndinotokubloka hanzi ini ndotengesa mota yacho iripi vanotengesa uyaitioni kana vane zvimapeji zvavo zviri kukura izvi vane mapeji madiki ari kukura apa uyaitioni edai send request tioni send ai request tioni vane zvivindi Grace vane zvivindi mai ivava sisimora
Ana zviindi. Mori tarova. Tiwapine davana basi. Asi wakoma muri musati kubva takundai kunaka. Takundai singaiti because makatiisa makeup nhasi shoina sana tombogesa kana. Hanzi baba munashe hapana chavakazoita. Hapana chavakazoita. Hanzi kana pane ari kuda kuzostadha kuIndia kune ma50% scholarship vanoda information montibata painbox only serious people, right? Hanzi namaigro mbokodo hanzi namaigro mbokodo vari kuda kustadha, please uyai kuinbox kwai kune ma50% ari kupiwa vanhu. Hanomaona? Hello, SIS MELLY. Ndeke yako? Ndiripo muri sei? Tiripo, zviri sei? Kuri sei kwauri nhasi? Kuri right, kune chando. KuCape Town? Aiwa, kuIndia. Uri kuIndia? Zvako uri kuiteiko? Hapana, I'm just a student hangu ndiri kustadha saka ndosaka ndapina that ndaisa that comment yandasema. Okay, Mike, all right. Taura chinzwa. Alright, so like my scholarships aya anenge ariko anenge ari ma50%, hasi ma100%, plus anotangira diploma to masters. And futhi kuIndia, the advantage yekuIndia ndeyekuti kana une D is a pass kuIndia. But I realize kuti vanhu vakawanda vanotya because of human trafficking zvavanenge vachinzwa. Saka vanenge vari interested vanogona kungoni inboxa ndovapa full information. Inini ndikutosadhawo civil engineering. So zvinenge zvichinzi kana mune vanhu vanoziva vanenge vachida munogona kuvaudzawo information iyoyo. They only cater for your fees chete, transportation and accommodation munenge uchizvionerawo kana wava kuno. Saka mari yeko yakamira sei? Inodi inobatika here zvoti vanogona kuzvibhadharira accommodation yacho? Not really kuti ndingapromise personally because ndinosupportwa nemaparents, because rent per month inotangira pa$40 zvinenge chienderana nedzimba dzacho. But then kune mamwe maAfricans anoita mabasa, for example like kudzidzisa maILETS English zvinenge zvichienderana nepressure yako yekuchikoro kuti unenge uchizogona here kuzimanager. But then like my living expenses ekuno anotori cheap, because like for example let's say 1 kg yemapotatoes unenge uchitenga maybe 20 rand, not 20 rand, 20 bonds handichaziva vangu marate, but zvinhu zviri cheap, zvinhu zvinongoradza chete irent iyo maybe unenge uchibhadhara $50 a month, but transport kuenda chikoro unenge uchibhadhara like 2 rand zvitoi, because zvikoro zvacho zvinenge zvitori padhuze. Saka namazopedza mazvikoro zviri kuIndia basa racho munoriwana kupi? Usually my universities anokuconnect, let's say ukapedza kuchikoro kana tapedza zvekuchikoro kana uchida kuapply, the school can help you kuti uapply abroad like kuEurope, ndozvavakunokubetsera. Ivo kuIndia personally hava kunonzi kuqhacha maAfricans. Havatori maAfricans. I can't promise that nenyaya yelanguage barrier, because language yekuno inonetsa, so vanenge vachiti zvinozonetsa kuti apa uri kudzidza kuchikoro apa uchidzidza nelanguage yacho, saka zvinonetsa, but they can help you kuti apply abroad like kunana Australia. Yes. Okay. Right, hoyo mukana guys maunzwa patayari zizvo ndopadira. It's all about positivity. Hanzi namigro vari kuda kustadha kuIndia handika kuri kupiwa ma50% bezari. Kana chiti 50% zvikureva kuti India haisi kucater for 100% kuti vanokuitira chikafu, vokuitira accommodation, vokuitira fees. Aiwa, India inobhadhara school fees chete. Then accommodation it's on you, unozvitsvakira. Food yako ndeyako. Handimona iyo vanongoita zvokukubhadhara school fees chete. Saka kune vanoda kuenda ikoko hanzi chikafu chakachipa chinongoti dhurei ndiyo rent kui$40 rent depending nekonenge uchigara, asi zvimwe zvese hanzi zvakachipa ikoko kuIndia. Saka kana wapedza hanzi vanozokubatsira kuti utsvage nzvimbo kuma first world countries uko kuti uende kunouya ikoko kubva padiploma kusvikira kumasters depending kuti unoda kuita chii ikoko. Saka kune vaya hanzi tuition yacho imari, tuition fee imari. Zvinenge zvidependa program yaunenge uchiita. Like from for example diploma ema-engineering, for civil engineering, mechanical engineering, nana hotel management,
zvinenge zvichitangira pa$300 after scholarship zvinenge zvichidependa futi neinstitution yaunenge wawana, but from $300 ndio fees dzinenge waunenge uchibhadhara pesemester. Semester yaikuno futi the advantage ine 5 months, so within a period of 5 months unenge uchifanira kubhadhara $300, and the next intake it's next year muna July, of which my applications they are ongoing from now, which apply for July, so that vanhu vowana process yekuprepare and everything. Right. Anti mazvinzwa ka chiro madofo kumunoinda hotel catering yataurwa, tourism unoinda, zvekubika izvi handika munongoinda munoita zvikoro kumberi, hazvina kuri kudiwa vemadhigiri nevemamasters chete, chero dofo as long as wakasvika form 4 yako une chitupa chako cheform 4 point mangani kana kuti chi D, kana let's say ku O level une 5 Ds, that's a pass, unotowana nzvimbo. Hey, hanzi kana une D ku O level, kana une D, saka guys, Let's